Holyten na Kimberley Richards vachata nhasi kumagistrates court vaenda kunosaina. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Mujaya ati beta iye abvise zvemarice nezvimwe zvakadaro zvinenge nyama nechichi, achibva angoenda straight kukoti achibva anosaina nemudzimai wake. Atoona kuti zvedrama zvinganetsa. Musakangamuka kuti pane vamwe magirlfriends, iya girlfriend yake yaane mwana nayo yanga ichagona kuuya kuzosumudza ruoko kuti aiwa munhu ngaasachata, saka angoti beta iye angoenda anosaina asevha mari. Speaker of truth, representative of the youth, abva angomeka sure kuti mayouth acho haasi invited kumuchato, angoenda straight akanosaina. Hatizivi kuti zvichazofamba sei mberi uko, maybe vachazoenda kunotidyisa maraisi. Takatogadzirira ipo pano, makamera tinawo, zvese tangomirira kuti tiende, but makorokoto kumakuru kumukomana achata naika.